Makadi mama. Tinofara Prophet makadi. Takamboenda kune imwe all night imwe white garment churches ndobva kwasimuka mumwe muno. Ndokutanga kuti ndanchinamata ndobva ndaoneswa shiri. Panapa makamboona shiri vanhu vakashaya kuziva kuti shiri iri kutaurwa ishiri yerudzi. Vepo vakati shiri tinoona dzakawanda muri kureva ipi? Zvikanzi ndiri kuona shiri. Amen. Munonzi mani? Ndinonzi mai mashiri. Amen, amen, Prophet. Are you ready kuti ndikuprofite mama? Amen, Prophet. Ndosaka ndauya pano nasi. Inene ndinoconfusika pakati pe-Hatfield ne-Hatcliffe mabva kupi? Ndabva ku-Hatcliffe, Prophet. Now listen to me mama. Ndaoneswa ine nyaya dziri panapa moda kuti vana venyu vaitirwe zvakanaka. Amen, Prophet. Somebody say 1, 2. You can do it much better. Somebody say 1, 2, 3, 4. Maverengera maita ndakuafarira ine. Imi mune vana vangani mama? Mune vana 4, Prophet. Mune vana 4. Amen. Now ndaoneswa ini pavana zvisina kumirira zvakanaka. Amen, Prophet. But ndiri kupinda mukati meBible. Amen. Ndobva ndanooneswa a scripture. But scripture iri kuti Emmanuel zvichireva kuti Mwari anesu. Ndedangwe rangu bishop. Mune mwana anonzi Emmanuel. Ndedangwe rangu Prophet. But Emmanuel uyu muri kuda kuti arecover mafoni aya. Amen, Prophet. Nokuti ndiri kuoneswa akabirwa mafoni. Amen, musuwesande chaiwo. Svondo rakapera. Chokwadi, Prophet. Achitobva kuchechi. Chokwadi, Prophet. Now I am looking in the realm of, can I do some serious stuff here? Amen, Prophet. Now I am looking in the realm of the spirit now. Amen, Prophet. Because I am already tracing kuti mafoni enyari kupi. Amen, Prophet. Here we recover and we recover now. Amen, Prophet. Ndotenda, Prophet. Can we give her the spiritual spectacles now? Amen. Tovavhura maziso ere vaone. Amen, Prophet. Now listen to me mama. Amen, Prophet. We want to recover these phones. Amen, Nokuti Prophet. ndasvika pama-tuck-shop. Amen. Ndobva ndanoona mwana wenyu achiita zvemafoni. Amen. But pane munhu aifanira kurara pabasa ipapapa. Amen, Asi Prophet. ndiri kuoneswa pachitonge kune pati yanga iripo. Ndozvakatoitika, Ndokubva Prophet. mafoni abiwa. Amen. Saka you want to recover now. Amen, Prophet. Izvi ndogona kukuitirai nhasi. Totenda, Prophet. Pata rimwe zuva. Totenda, Prophet. Nekuti ndatumwa naJehovha. Amen, amen. Ndaoneswa makaripota nyaya kumapurisa. Amen, Prophet. And as I'm talking to you right now, Amen. I have already sent angels Amen. to locate your phones. Amen, And you Prophet. shall come back and testify in the Amen, name of Jesus. Prophet. Amen. Amen, amen. Now ndoda kuti ndikubatsirei. Amen. Nokuti izvozvi munofanira kuti muitirwe zvakanaka. Amen, Prophet. Mune mangana ari kuita form 6 here imi. Amen, Jonathan. Jonathan. Amen, Prophet. Iye toda kuti apasewo zvakare with flying Totenda, colors. Prophet. Totenda. Simudza maoko uri kwauri ikoko. Iti Mwari mhuri yangu ngaipase. Say my father, let my children excel in the name of Jesus. Ndoda kuti recover mama. Totenda, Prophet. Nokuti zvezvi pane zvaakutotanga kugadzirwa izvozvi. Totenda, Prophet. Munana uri kutanga kubikwa. Totenda, Prophet. Nezita raJesu. Amen. Kwamutoko kunani? Ndokumusha kwemurume wangu, Prophet. Are you sure? Amen, Prophet. Konzvimbo inonzi Benson Mine. Do you know Benson Mine? Ndopaanobva ikoko, Prophet. So I am in your life now. Yes, Prophet. Prophesying to your life now. Yes, Prophet. Now ndiri mukati menzvimbo yekwaChiweshe. Ndokumusha kwangu, Prophet. Panzvimbo. Amen, I Prophet. am in your life right now. Amen, amen. Can I do some serious stuff here? Vangani vanoda kuti nyasha dzivalokete nezita raJesu. If you study me, you will never graduate. Ridza mururu tinzwe. Ndipe ruoko mama. Nyasha ngadziwanzwe. Ndimirire paseri tiri kafe zvinhu zvenyu.